ndinoda kuzokuzivisai chakakonzeresa rufu rwamadzibaba Nicholas Zakaria Senior Lecturer. Mhuri yeZimbabwe, regai nditi rest in peace kuna madzibaba Nicholas Zakaria, aiwa vazorore murugare. Vanhu vakawanda vanoda kuziva kuti chii chakaitika kuna madzibaba Nicholas Zakaria kuti vazosvika pakufa. Chakaitika kuna madzibaba Nicholas Zakaria, vakarwara kwenguva yakati rebei. Madzibaba vanonzi vaidzimbikana nemwoyo pamwe chete nemapapu. Moyo wavo unonzi waizvimba, waizara mvura. Izvo zvakazokonzera kuti madzibaba vazosvika pamhuri yeZimbabwe. Regai titarire nhoroondo yekukura kwamadzibaba Nicholas Zakaria. Gore ra1956 ndipo pakazvarwa madzibaba Nicholas Zakaria kumazowe kwaishanda baba vavo. Muna 1947 ndipo pakabva Maluva Chekani kuMalawi achiuya kuZimbabwe ichiri kunzi Rhodesia, avo vanova baba vaNicholas Zakaria. Nicholas Zakaria akatanga kuridza zvemimhanzi achine 8 years, apo paakadzidza kuridza gitare achidzidza negitare rababa vake sezvo vaivawo vairidza magitare. Nicholas Zakaria akatanga kuvamba chikwata chainzi The Green Mangoes, vachiridza vachitenderera mumapurazi mose muZimbabwe. Later on, madzibaba Nicholas Zakaria vakazoenda muHarare apo vakavamba chikwata cheKiama Boys. Chikwata ichi cheKiama Boys chaiva naShepherd Chinyani, Tinei Chikupo, Alec Macheso, Sifas Karushanga. Later on, system ndopa akazojoinawo chikwata cheKiama Boys vachiridza vose magitare. Nicholas Zakaria akazoshayika musi wa11 December 2025. Mhuri yeZimbabwe, kana uri munyowani pachannel ino chingosubscribe mahara wotena notification, ukomendawo like nekushare, zvinotibatsira kuti YouTube ipishewo video redu. Naimba uno kunopera kwawo ngatipindei mu1000 subscribers. Tinongoramba tichikupai zvatinokupai, hatitarire maside effects, pano tinokupai nyaya sezvairi.